Pinura Sakawan, Samuna BP, A few minutes later. Baba, yeti master wakatrena karate. Ini ndakatrena Jerusalem. Wane certificate. Ini ndine newspaper. Baba, wane belt. Ini ndine friendly belt. Ndoma wana. Wachishika kuna headmaster watanga kutswa misikanzwa yose yandaita kuchikoro. Ayama wani manja. Kuswera pano baba, kuita zviri nani chitenda noswera ugadzeni zvako. Ndatsoka. Madzoka. Ndatsoka. Hanzi mombe dzapinda ugadzeni. Ndodzandiri vanodzinga izvesi. Ndasvika kuchikoro kwenyu. Ndikati headmaster. Anyora tsamba iyi ndiani? Ndiwo wakanyora tsamba iyi. Vese topindura zvakawanda. Semunhu anga ane BP. Mwana ari form 1. Unotakura mudzanga efodza mbegi unoidi? Mwana ari form 1. Unoti ukanoita pfumbu kutoilet kwakunokwisa nekonetoilet kudai. Mwana form 1 auseme here kubata pupu yakunyura headmaster Matsiro. Haikuri kutoku mwana form 1 uda kupesanisa vadzidzisi nobereka. You want us to listen? Don't make me gumbu. And don't make me gumbu. Or cross country. Coachman. We up. Yes, I've got a special meet. Special meet. Msangano wakakosha. Meeting, Baba. Keep quiet. You are the guru and you better buy it one. What we are doing here? I've got a special meet. Meeting, Baba. Msangano wakakosha. Yes, the guys were right on the net to scan a score. No pay. Oh, no better than the noise can not pay. You're